Mutamba ongoramba achitamba nevana venyika yeZimbabwe. Tiri kuona nezuro mapurisa eZimbabwe Republic Police akapa statement vachipa mhosva vaJacob Ngarivume navaAmos Chibaya vachiti ndo vane chekuita nemakombi akapiswa kubudiriro marimwe zuro manheru, ende ndo vaitrai kutaura futi kuti ndo vane chekuita nematai maviri akapiswa kuchitungwiza. Asi tiri kuona panapa vaAmos Chibaya vari kutraya kutaura kusaidi kwavo. Reference is made to the Zimbabwe Republic Police press statement dated 23 April 2025 in which my name Amos Chibaya has been specifically cited as one of the people planning to unleash violence and disturb peace in Zimbabwe. May I for the record state that the statement issued by the police is not only incorrect but also a ploy designed to tarnish my image as a person. I am a law-abiding citizen who does not harbor any intention to cause violence or disturb peace in the country. What is shocking is that the Zimbabwe Republic Police has not even contacted me to verify, despite the fact that I have been cooperating with them and I report to the law and order section twice a week. May I kindly request the ZRP to retract this statement, bearing in mind the impact of such a harmful statement of my reputation as a person, of my family, and on Zimbabwean society at large. I am a law-abiding citizen who respects the law and believes in the peaceful consequence of all Zimbabweans despite the differences. May I experience my willingness to cooperate this. The police is ordered to clear my name. Police yakangoona zvinhu zvakaitika vabva vangofungidzira panguva iyoyo vabva vatonyora statement vachiti ndini ndakazviita, asi ivo havanambobvira vambovafoneravo vachitaura nezvenyaya iyi kana kuti vafonera kuti vasvike kwavari ukoko vataure nezvenyaya. Ende vaAmos Chibaya vari kutaura kuti pane dzimwe nyaya dzakatomboitika kumashure vakatombondifonera ndikaenda, ende izvozvi nditori nedzimwe dzenyaya dzekuti ndinoenda kumapurisa ndichinoripota, asi havaifanira kudaro vachindipomera mhosva dzakadaro. Ndozviri kuratidza kuti muZimbabwe hamuna utongo hwejekerere, nekuti ukada kutarisa zvinhu zviri kuitika muZimbabwe, titori neimba yamadzibaba eshanduko yakabva kupiswa asi hapana kana chinhu chataurwa nezvayo. Ende ukada kutarisa imba yamadzibaba veshanduko ndo yakatotanga kupiswa nyaya idzi dzemakombi dzisati dzaitika, asi vaMutamba havana kana chavari kuita nezvenyaya iyoyo. Ende hatina kana statement ratakamboona ravakaririsa vachitaura nezvenyaya iyoyo kuti vapapi ende munhu wacho vari kumuziva here, vende vakambobata ani kana kumbotaurawo nezvekuti tiri kutsvaga vanhu vakaita zvinhu izvozvo. Asi pangomuka pachingonzi kwakatsva makombi mairi, kwakapiswa matai muchitungwiza road, vatomuka vane mazita evanhu vakazviita izvozvo. Ende ukada kutarisa zvinhu zvacho zvinomuka zvakaiswa mazita evanhu vanenge vachipikisa hurumende yavaMunangagwa, vanhu veopposition. Vamwe ndo vari kuti Mutamba ari kutamba nevana veZimbabwe, ari kutamba nenyika, haachagone kuita basa raakapindira. Ende Mutamba vanhu vari kutaura kuti tichatamba naye pamazuva anoteera, nekuti iye nguva yake yekutamba nesu ari kuramba achitotamba nesu ende hatichazvifarire. Ndo zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Kuitika muno munyika yedu yeZimbabwe, handione kuti vana vechidika ava pane zvavari kuona here, vane vhiyo vari kuona here, vangozvarirwa mumatambudziko vari kungoona. Havana pfungwa yekuti nyika iyaya inogona kutongonaka kudarika zvinhu zvavari kuona nhasi. Saka vangooneka mentality kwekuti ndo zvazviri, zvingori natural kana zvakatoda izvo zvitori right, maonero andiri kuzviita. Asi kufunga kwangu wageza dai kuri kunzi waitawo muono wandinawo wekuti zvinezvi varotanga kurikuruta nawo suni kutanga kana nhasi chaiye
kurikuruta vanhu vatoenda kumatraining munyika dzakasiyana siyana tigone kurwisa zvigananda izvi, nokuti zvigananda ndo zvatotora nyika. Munyika yedu yezimbabwe hatisina purezidendi atove zvigananda izvi ndozvakutodza zvekuita mudhara kuti hai mudhara ngatibate napo, mudhara ngatiende napo. Zvese zvatiri kufungidzira kuti ndozvinoshanda munyika yezimbabwe hapana kana wani chiri kutariswa, zvokuti izvezvi vatori bhizi kutotiseka kuti ona zvafeila, haiwa taakuenda next stage, mangwana techitolota kwananhenge, mangwana techitodai, nekuti vari kuita zvavanoda munyika yezimbabwe. Inini kufunga kwangu, inini dai nyika iyaya yatongorwiwa tiirwire, hondo inokuvadza, inodestroya, asi I think ndo option chete yasara pazvinhu zvose zvatinofungidzira tinoita, nekuti nyika yedu havateedzeri mutemo, havatorina basa nemutemo, nekuti vacho vari kutoba mari dzenyika, hapana kana wani ari kusungwa, hapana kana wani andikamhonza kuti akapika. Saka zvinhu izvozvo ndachiona kuti kupedza nguva dai pfuti zvaikumusha tiri kurutei tiripo, and we are ready kutoenda kwese kwamune mataura kuti handi tinotraina. We are ready, especially myself, I'm ready, nekuti hazvichanakidza munyika yezimbabwe. Varume hazvichanakidza, hazvichanakidza zvachose. Kutora bhethi chaiko unototonyera kuti bhethi rako rikasike kubuda, kutora chese chawafungudzira kuti unoda kuita, kutongoburitsa mari kuti zvise zviite. Ese malaisensi emakombi, mataxi, vanotoburitsa mari kuti zviite. Wabvunzei kuti wakatora mari yelaisensi rekuti mota yako ikwanise kutakura vanhu, mari dzakawandisa. Varomeka, nyika yeyi tairegerera. Ana Mugabe chaivana kusvika pastage iri kusvitswa nawo Mnangagwa, tanzwa taombera, nhamo yatitamba seri neseri. Vanhu vese vari kutaura kuti nyika inoyi haichaita, hamini kuti havasi kuzvinzwawo here, vari kupenga here, havasi kuzvikonzida vanhu vakaita sei. Vanhu venyika yezimbabwe ngativhurikei, kunyanya mawindi zvinotooneka kuti kuchikoro chaiko shuwa hapana kwakasvikwa. Dai kwako kwasvikwa kuzvikoro I think dai vachiunderstanda zviri kuitika, nokuti ngavazvitarise kuti mari yaari kuwana pazuva imari $10 $5 per day. Unokwanisa here kuvaka kana unovaka kumusha kuruzevha nayo imari iyoyo yauri kuswera uchishingirira kuti dai ndazodya, dai hatina kuenda, ndakasaenda kubasa ndinofa nenzara. Unofa nenzara for just 2 days, unobva watofa nenzara. Inyaya yekuti uri kuita hand to mouth. Hausi kushanda, dai ungori kushanda uchihora mwedzi ungadai usingachemi. Ndozvatiri kuchemera, dai tachishanda uchihora pamwedzi. Vanoita bhizinesi navo, vanoenda kubasa, vari kuita zvekurima, vari kuita zvetransport, zvakasiyana siyana. Zviri zvinhu zvinobhadhara munhu wese, ende zviri zvinhu zvinobhenefita munhu wese, dai nyika ine isingatambudziki. Nenyaya yekuti iwewe uri kuita hand to mouth, ndosaka uri kungochema everyday kuti tisu tikasaenda kumabasa tinofa nenzara, because uri kuita hand to mouth. Imbozvizama zvekuti muendewo kumabasa, mushande, uone kuti zvinhu zvinokunakira sei. Saka ndachifungira kuti nini pane zvese zviri kuitika, wageza zvikazovafambira, aiwa, hondo ngaitsve varume, hondo ngaitsve pfuti, kwete kuti hondo yemuromo, hondo yepfuti chaiyo. I'm ready, toda kutoitawo maovheti emangwana, tigone kuriritirawo mhuri dzedu. Iye zvinezvi vana vechikoro havasi kuenda kuchikoro, vadzidzi haumbonzwisise kuti nhasi kune chikoro here, nhasi hakuna, haumbonzwisise zvekuenda nekupi. Varumeka, ndokunonzi kutambudzika kwataita munyika yedu munyika yandakazvarirwa here vakomana, ndoitiwo mukadzi nevamwe varume, ndizvo here vakomana zvatakazvarirwa muzimbabwe. Dai nyika yedu yezimbabwe yawanirwa nyasha vakomana, vageza, ndimi hope, ndimi last hope. Vachivenga wacho chaivo vakati zii zvavo hatina izvibasa nazvo, ngavanyarare, zviri kwavari kuita zvavanofunga. Asi taifungidza kuti vachivenga ndivo last hope yedu, nekuti vachivenga ndivo vakasvitsa nyika iyi kumadhaka kwayavo nhasi, asi nhasi havatauri kana chero, vanenge vakati zii zvavo. Ndivo vakaita kuti Mnangagwa avepo nhasi uyu ari kutikanganisira zvinhu munyika yedu yezimbabwe. Ndimi vachivenga, asi makanyarara zvinhu. Asi zvisinei, isusu mayouth ngatifaitire nyika yedu. Kana paine kuri kuda kutrainwa, please tiudzei, we are ready kuenda kunotrainwa kuti tigone kubata futi tikatizvisunungure. Izvi zvavanhu taneta nana Mnangagwa vanongotaura zvinhu zvisingaitiki, vakaona maparadziro aita nyika, asi chiri kubuda hapana. Maparadziro amaita nzira nemarori ari kutakura ivhu asingakwanisi kugadzira kana rodhi yacho, papfurwa padarikwa nerori munopaziva imimi, kana paine gomba rinobva raita gomba chairo. Handizivi kuti havasi kuzvionawo sei.
nyika yedu takuwara, tateterera. Education chaiyo hakuchina, zvipatara handichataura zvangu, hapana siri kuziva zviri kuitika. Maprizes mumwe nemungofunga akadedzera prize yaanoda, ukaenda kutauni nedhora unogona kudzoka kumba yakutonzi dhora 50. Handizive kuti ichiri nyika here. Saka izvi zviri kuitwa navamunangagwa izvi zvinofanira kupera. Hana zvigananda izvi I think ndo zviri kukonzesa kuti nyika isvike pakuita zvaakuita izvi. Asi chandangoda inini hangu, hondo ndiyo ngaitoitwa zvayo, tirwise vanhu havaende kwavanoenda. Taneta, we are tired.